Ndakamangarira rachiri kamupira pamusoro pokundipumwa pokundikanganisa unhu hwangu ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwi zvimizondinzwa zvaizvi ndakunda zvachewa ndinonzira chiri kamupira ndauya mudarira mambongezi zvidaita zvandirimangarira nasurireiidaiteyero ndataura chokwadi changu chese ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwi zvimizondinzwa privilege ndiye rachera wakakwirira dare here chero tichaura zvamakaitirana dare richizwa pamusoro edare munhu wese ari munhu mutongi unobatsirana kuvaka nyika yedu saka nyaya kana ichipirwa inenge ichipirwa kwatiri tose vagari vari mudare tigobetsera dare kuona chakaipa nechakanaka mukugara kwevanhu ungapire here dare chakonzera kuti ude kuti utaura nharachi pamberi pamambo Rashewo akandisendera mameseji mushure mekunge ndashaikirwa nemwana wangu kufa 25 December achimuudza mashoko ekuti uroroyi wakadya mwana. Akandisendera mameseji akandifonera ndikamurekodi mameseji atinandinawo maaudio atinandinawo ndinotonawo mezizani ndozezeri yako ndiye akasima makazizazeri ndiye akasima meseji ndiye aitondisendera mameseji akatonditaura achinditi iwe zvakati zvakati achitaura mashoko akataura chichakuezezeri ndati chii chako Rashewo ndinaguru rangu agirika kuti ngomama yako naguru tiri pamurume hwani tese tingari muri mukadzi nengazi iyo rachero wandirotaura privilege unotochina zvokuti akadya mwana ndaitomsendera meseji inoda kuti anofambidzana nemunhu wangu ndiye aifonera nemunhu wangu nefoni yangu saka ine ndakazoona nhamba dzake ndakafanira kuti ndiani zvikanzi bvunzai mba yako kuti ndiani pafoni yangu ndopa takatanga kushupana namai yako ndingauzwisisa pamataura kuti mukadzi mumwe ndokwaba mukoma here kana kuti mumwe ndori pamumwe chete mese muri pamurume mumwe chete mese muveni makaroorwa here makaroorwa mese ndakatanga kugara naye gori rakapera nanovhema taure negori nehwani wangu tese ndakazvitakura ndinoenda nekemanzi saka ukuru ndivavana kuti ndimi mashoko ataurwa nemukadzi waimanzisisi pane chakukupuka ndiri pane zvataura tekuti nakuti inini ndakadya mwana ivo vakadya mwana ndikavanduwa kozi inini ndakatoshedzwa nanisiko ndikazifone miri ino ndikatifonera miri ino hanzi
ndobva ndasvika ndobva yakati ndobva ndafona ndobva mari yangu yapera ivo ndobva vandifonera ndandibharara zvikanzi yakunisangani kati nandirekoko pane ichikuda indindoia ndobva zvinhu zvakazvananyabasa wandizodukamo wakamira kuti mumejove muri mumwe munhu nonyaya yacho iri kwako nyange mumwe ari mukamu nyange munonyaya ari muchete hatingatizokunokuti vandana namugari muno vakadzara iriwo mumwe muchete yakupira nashanje saka mataura mashure kuti anouraya munhu anouraya mwana izvozvo ndozvinoshandisa ndainge ndatoita kufonerwa munhu vanga vachifona ndizvo ndakatombokoma meseji zvandatanga kufonerwa ndakatozosvikira foni kuti tinototana navo pafoni ndakamuti murume ndakusiza torengeei namba dzina 54 ndichikudza mameseji ake ese emsimu wangu waandishaura nao ine rekodhi yachona ii akati mwana akavigwa ukabva wadzoka wakauraya mwana iri chimuroyi mukamaverenga ese unga ese ngako mukamachengeta akakutaura izvozvo akakutaura wakauraya mwana kuti ndakauraya mwana akati wakauraya mwana neaids anichihurira verengai mameseji acho kana mutandikemuratidzira nanzi nechirwere neaids akawanda mameseji achona anoshanda ndakamupindira meseji nechiti kuchengete mameseji ese awandisendera igova proof makamupindira anapedzakanyoa wakauraya mwana nechirwere chako imuroyi mukaona pamakashangira kumakatazana mambo havafari vanhu vekutaura mashoko akadaro isipesari kutendeka munhu unotorambwa uite munyika uchauzvira kana usina magwara anokubvumira ini makamudzona nekuti muroyi amakanyora panapa aiwa asi makanyora kureva mhangara yekuti makasora kumura unhu hwake muchimudziro asi nyaya dzezerezi mbaundi ngada kutenge ufunge ovambira nyaya idzo dzekuti vanhu vari kurira murume masvikoro anogara itaura muzvimusoro mungaite mhosera chokwadi because dai vanga vakasiyana vasina murume mumwe chete kutaura kuti painge pasina dambudziko riko ndinokuti mumwe anenge atikurei mumwe ane atimutikuita saka vaakutochengerana adine kuti dare inoonose ndikuona sekuti ndova nenyaya huru nyaya ndeishanje ndeshanje ndazvino mambo angabvumi kushandiswa nevanhu vakachengetavo kuti
vapindire kudisaida decide with the other and the other because my everyday thinking zvevanhu vanenge vari pachipari chavo ichi hachisi chipari manje mumwe girlfriend nemukadzi Zero, ngatimbodzi vaye murume wacho achitaura ouyu ndomurume wacho nyaya yekumbaokwe aitaudhanaka andofanirwa ozvari paresika ururei savanogara nchiaudhana magariro akapaipa magariro pachiparisiro kana chichangotanga chiri chenzanzanaso unombova vana muzimanje mako nekukura muzodzikama but chinoita manje kuti uyo anofanira kutukwa achigara nekuti havana kumuroora girlfriend kana munhu ane girlfriend anotorwa semhazi nemusha kana wada mukadzi wako iye wakamumudza rii mukadzi anoziva akaziva rini amudza rini nezuro vamudzere zuro ko makamboita mimba muchigara kwese atirebei wadimudzi saka iwe waakubvuma chipari chako nokubvuma nochibva manje ndioni kuri nenyaya unobvisa mombe wozisa mukadzi mukuru kuti ndaakuitambo wakukura ndochi vanhu ndokutanga kutoa yese mheremhere pamuchava kuti yakabvisa ipapo mukadzi mushiwa hatorwa nekutanga asina kudziva andiza of course kutaura direct nokuti ndozvaita kuita haabvume kunyange zvikaita sei asi nototorawo makuru nedzimwe hamani mogara pasi nekukama mosuma mukadzi kukura kwawakuda kuita uyo kana akuzopoa kana atete vakanokutambirira kana mukoma vakanotambirira iwo ndovanotaura nehama yawazii right oziva manje zaka pari zvimwe izvi anogona kunzi uri zvikutorwa kuni nekuti ichiri girlfriend yako saka girlfriend inotungwa inenge mbavha inorohwa chirevaisingaa mandizi amai paramangana mwana yakaita sei saka mwana akupa kumwana disaidi kutukwa chichio chatungirewa aiwa zvimwe zvese vagara nomutuka but handingopinduri kutozoya kuzomhan'ara ndaida kuti ndizive kuti ndakaroya sei mwana wacho kusvika pasi mwana aenda kubaba here aiwa havasi ane vamwe vava mumwana akapona anga ari makuru mangaini akakura zvakadii anga ane gore nesiti ana wake baba nababa vamunenge vakareba zvakadii chidanana mamutaura taimeri taura izvi makuru mangani saka vakakudai nemimba iyi ine mwana wenyu nawe ndizvo saka mbunzi wako ndiokuti chiyapo mubvunzo wangu uri pakuti ndakauraya ndopane mubvunzo wangu wandika kuziva kuti apa mwana wangu akangofa zvandisingandisisa akafa zvandisingandisisa ndikatindaiokazvikashotei izvo kamai mwana nimakataura kuti mwana womunhu akafa makauraya kuti
힘들어지고 눈물이 떨어지고 소금만 하다 매를 그다가 파시 Aktaura con el gusto, 이렇게 no gusto de la mamá. Mfoni makachao kaurema nichibwere chako umurowe zviri matwari mfoni chichibira saka tabvunza kuti mashoko azi akasvika mfoni mungazive kuti chibwere chakaurema nakaifamba sei ndobvunza navane mwana mangotaura musingazive zvemwana izvi ndozvakuti inini kana kuchitara navo tinototikanzanidzemunhu kwete zvemwana zvandavakutaura foni iyi pavakatanga kutaura nemameseji handizivindandiifoni foni meseji foni yakashandiswa nemumwe foni yangu ndoyaishanda ndakaiseumba matete vangu ndichienda kushora pavakafona nekutanga nanstoripo pavakazofona nechituva ndopandakataura navo mumwe Asi mukubwera vachikupura kuti mashoko avakataura ari mufoni right kutoti arimo kana ini pandakasvika vane audio futi ine mazwi enyama itaura ine vakuti ine mazwi saka isusu tienda justice tienda zvinhu zvinofamba zvakanaka imi muri kuti foni iyo ndei ende zviri kutaura imo muri kuzviramba kuti handisizive imuri mudhorokota sei kuti handizizive kutozona zvinofoni ndakatozviona ende pandakasvika pamba ndanhamba idzinedzi ndakadziti maini mukadzi wakajuma nhamba dzavo mufoni vangu pandakasvika pamba vachinzaatinguva yekutaura pambanyanya foni yenyu ndini inogara neni kana paine mwakazisandisivisi foni yenyu zvava muri kumusuwa ini asi pari zvino mashoko enyu anokusuwai aya akanyorwa neni foni menyu ndokuona kudari mashoko acho ndei kutunga kuudza munhu kuti muroyo imhosva pamusoro wematare imhosva pamusoro wenyika vaitaini kuna uganda vakaita outbreak yemalaria vanhu vanobhirirwa kuti munhu anoroyiwa zvobva vana 3 mana murume akanga aiva vana vatatu tobva vafa nemalaria tobva amanya kumuprofita muprofita tobva mudza kuti amai vako ndovaroya mwana wako tobva abva kumuprofita negei tobva atema amai vako olitidzichagwa chitiwo chinakudziri kuti malaria atema amai vake negei andizizvo akwakuita zvinhu zvakaita saizvozvo nakuda nekutorandidza nemutemo kuti hazifane kunotambwa nazvo andizizvo saka kutamba kwamakaita nemashoko vayaya mambo vanokurikisa basi foni chaiyo iyo foni pachaizvo ikusunga tinondakabata kuti foni dzendawe kusunga yemunhu andizizvo aitorikiriso shamwari yako nhamba yako yainokuparira mhosva kushandisa foni pamutemo telecommunication uchikanganisa unhu kana zvinhu kana chinhu chivamwe vanhu imhosva yamunotongwa naine criminal level mazvizvo hazvibvumirwi saka mhosva foni yenyu yakuparirana ndikunambara muti makanyora saka ndiani
saka ndiani manje ungachipe kuti aiona muri mari dzeko kuti iye munepe vamira siva achitanga muri sikuti jamai ava vari kuda kuziva kuti mwana wanoziva mwana wavo nekurwara kwacho anoziva kuti zvakafamba sei tuda akanyora kuti achitisitii zvinonyana mutora muzoti akanyora zvinyi akanyora mazvizo saka dare rinokutongana mtengo wamambo muno ukapfuma munhu noripa munhu nechekutaura ichisikirandedzola ozoti mambo anoranga munhu anoita tsika iyoyo uda kukonzera nyika mukugara anomuripisa hwari $100 nawai inofamba nechekutaura here zvinoya rini unozvibhadhara rini chipei nguva sekuwana kwenyu ndinokupai 14 days amurati kutaura zvisinge chekutaura here sainere andikuvatovatoa waparirwa nekurova samumivana $300 yatinopa mukadzi wako